chakumbira ngoni dzashe chinyani simudze ruoko rworudyi wotedzera zvandakutaura mumashure. Ini ngoni dzashe chinyani ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Totengesa roko pasi. Ndochuya kwauri Henry Chinyani naShoniwa Chinyani. Pandichati Henry Shoniwa tauro zita rangu. Simudze maoko erudyi. Ini Henry Chinyani ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chisemoko pasi. Ndouya kwauri ngoni dzashe ndokupira kuti uziise dare muchidimbu kwagara pasi. Chasakisa tonge uchimhangarira Shoniwa naHenry chii? Chasakisa pamusoro yekukuvara chasakisa kuti ndeiweza mhanhara inyaya yekuti vakatengesa munda wangu wakasiyiwa nababa vangu. Baba vakutengesa vese vari vaviri vasina kundizivisa kana kutaura. Sabhuku Chinyani ari munda wakatengeswa une vanhu varipo. Patakambosvika patina munhu watakaona tangoona pamwe pakatovakwa imba pamwe pakaiswa fenzi. Ndozvakaita kuti uzoti munda watengeswa. Hapana zvimwe zviripo futi pamunda. Pane fenzi yakaiswa nechi pamwe pacho pakavakwa imba nzvimbo mbiri dzakasiyana. Imba yakavakwa ikasvika pane yakatopera yakatoiswa denga. Panogara vanhu. Patakambosvika patakaona pasina vanhu vanopareshini. Hamuna ruzivo rwekuti vanhu vanogara ipapo ndanani? Patakasvika paine vanhu vakanga varipo vatakataura navo vaiti vapihwa basa rekuti vavake. Takanga dazozivisawo Sabhuku Chinyani kuti ndozvandaona pasitendi pangu. Vanhu vacho ndopavina Sabhuku ndipei nhamba dzekuti akakupai basa rekuti vavake pano havanozo. Saka makatarisa munda inotodzwa kuti wakatengeserwa vanhu vangani? Wakatengeserwa vanofanira kuita vatatu. Sabhuku mungaite ruzivo here rwemunda wokutaura uye nezvekutsanangurudzi pakavakwa imba uye pakutaridza kuti pakatengeserwa vanhu vanenge vanogona kuita vatatu? Mungu ndinodaira wekutanga ari kudzomeroti tinomuti Goldfinger akatenga asi aisiya mutengi anga ari tsani wake patezvara vake. Uyu ndinomuona ndakatotaura naye akatsinyira kuti munhu akatenga asi ndakatengera zvipi. Anonzi ani Goldfinger? Anonzi Munya. Sende munhu achiaiziva asi kwedu tinomuziva kuti ani Goldfinger. Munya. Foni nhamba dzake munadzo? Mazotisiro. Saka munhu wachona akanzi anogara ipapo akarejista kwamuri kana? Anga asati arejista. Ko vamwe pakunzi pangaita vanhu vavira? Kune mumwe watitofungira kuti vanga vakarejiswa asi kune munin'ina wedu anga azvitora saSabhuku achinenerwe seri achive Sabhuku achinonyora vanhu vacho vanenge vachitengesera. Watiri kufunga kuti anogona kunge vakarejista kuna iye zvichiri zvekufungidzira asi nemaitiro aanenge achiita kumashure kufunga kuti anogona kunge ari iye. Zvakarejiswa zvarini kufunga kwenu? Kurejista kuti izotorajista rini handisi nokuti nyaya iyi kuti izopinda mukati mwana akanga atozouya achiti kana achida kuti ndidevelopai ndaona pakunzi paiswa foundation. Paakazodzoka vechipiri taura toone nyaya yakamira sei imba yanga yatomira vachitorufa. Right. Shoniwa naHenry nyaya muri kuinzwa iyi kunzi imimi makatengesa munda wangoni dzasho uye pane vanhu vatatu. Mama pamusori mureva mukuru. Pakunzi vakatengesa munda wangoni uye hausi munda wangoni. Stendi yakanga yakapiwa baba vake ushu naasekuru. Baba vake ndokubva kuti ini handingaite mastendi mairi vakomana ndimagara kuno kumushanda anda nababa. Ini ndakuno vakakustendi kwangu kupi uko chiona zvamuchaita nenzvimbo ishi. Nzvimbo iyoyo tashanda makore makuru patakazvarwa ndopatakaberekerwa ndopatakatovakirai pamo.
Stage yakazinge yakutorwa mumusha including sabhuku komwe zvinomwese vaviri dzimwe dzimba vakuda kutotora land yozve naro tikati aiwa kako munogotora neland vakutora nekwedu kwese kwapiwa baba wangu tikati aiwa kamungatoreka kwese kwapiwa baba wangu even pemukoma wangu yebedi munoda kuvatorichi zvanzi nepasekuru hatizvizive vatoshiyana ndopandakauya kunoshoga nomusi ndikasoudza uya chigaisa pachigai palena ndikariya ndikati ive kumusha kwakuna kumira zvakanaka vanhu vakuda kutora nzvimbo dziri pakapiwa baba wako paipa zvakanzi nekushu isu siko kwatisisiko baba vakatotaura vakati imimi ndimi masana mupewo mukatora nzvimbo yameno zvenyu nevarume ava ndovakanga vatori paforefront vamwe vese vakazozvona kuti no tikushandiswa nevarume ava vamwe vese vakadzokera mashora kuti lendi ndenyu vana kwafrancis tichapinda ikoko kuita zvakuda nenzvimbo iyo saka vana nhasi vachingoramba chichoka mukomana ushu ndikutoziva kuti baba vanoda kuti ushu vozomupaka mari vokutora chilendi iyoye and pakatotengwa waine mapozi zvichekwa zvitoripo nevarume ava ndatedza pamuri vachinyanyi iyoyo pane dzimba 4 but iva vari 2 varuma ndo vachiri kunetsera kuti isusu vanofanira kuti vatitorere patinogara vachida kuti uyu kana vatora land kuna uyu vobva pakamari vobva vatora land vobva vafa vachiti yadhiye vairamira yeyi takaitora mundu achiwana akatengesera muhwana ndakatengesera wana kunzi goldfield ndiyo ndakatengesera ko vamwe vaviri havakatengeserwa nani vaviri vari kusaidwa baba vangu kusiri kusaidwa vari kutotaura nezvavo ikoko neni pamusori ndine mumbuzo pamusori ivo vati vamwetu vacho vari kusaidi uko kwacho navanonzana mazita acho anti vakavana kuti vari kusi vari kumhiri cheko sabhuku uri kuti kudii nezvenyaya yari kuti kudiko nezvenyaya iri kutaurwa pano vanhu varuda kuedza kunzvinga nyaya yavo takagara pasi semusha wese tikati nzvimbo yaiva yaasekuru vanhu pakati pevana vaasekuru vachinyanya vanoti Francis Clemens George naThomas tagara pasi baba kunge vachiri vapenyu ivo vamwe varisabhuku vaThomas vakagara pasi nedare ravo musi iwoyo wakaitwa izvimba ngasi ndobva vati aiwa Clemens baba paThomas ndibaba ndobva vatadhivaidana nezvakanaka ava nokudai vamwe vasina kugutsikana nazvo vakaramba vairapidza kuti hakuna munhu anopinda ipapo asi stendi yatitaura nezvayo yaiva yaasekuru achinyanya kuti vana ndobva patizogarwa dare ndanoimhan'ara kwaishe gwindi kuti ndozvikunisa mumusha mangu izvi vana vacho vari kuramba kuti ndinyasogara pasi navo nekuti vaikakanara vatikati ngatigare pasi tikurobva wapenga hakuna anopinda ipapo ndobva ndaendesa kwaagwindi chakunetsa ndekuti mumusha mane donga watonga choka iva ndakada kukupai furo yekutaura ndakupai furo yekutaura munhu anotonga mumusha ndiani anotonga mumusha ndiani saka ava vari kudaira kuti chokwadi pakudiya panenge papotseka pomukuru waro taura wepapo stori mukuru waro mukuru wati muri kutotongawo futi zvakadaira kuita tisikutonga ivo vanhu vakavaka mumunda mako vangani akavaka pane zvimwe 1 pamwe pakangoiswa waya pamwe hapasati paiswa kana chinhu pamwe pacho pasina kuiswa kana chinhu pangani pasina kuiswa pakaiswa waya pamwe chete pasina kuiswa kana fence kana chii pamwe chete pakatoiswa mba pamwe chete nzvimbo nato I think dzimwe nguva vanhu vemusha munoda zvinhu zvinokurwadzai nekuti kudherera kwacho nekusaremekedzana kunenge kwakunyanya tarisiro yemutemo ndeyekuti sabhuku ndivo vakagadzwa kuti vatungamirire musha kana vapiwa basa rekunzi tungamirirei musha havana kunzi vaite sekuti vari kurana private property yavo vanotungamirira musha vachigara musangano nemusha nguva nenguva at least once every month vachigara musangano nemi mumusha ende munotarisirwa mumusha kuti murespekte sabhuku yenyu muchironga semhuri semusha kuti apa pari kunzwa zvakati apari kuitwa zvakati apari kuitwa zvakati iyoyo ndonzira yatinoshandisa kudzivirira kuti risashandiswe zvisiri izvo nekuti chese chiri kuitwa mumusha chinenge chiri chisungo chemusha hachisi chisungo chemunhu mumwe chete mwana akagara mumusha haatenderwe nemutemo kungoita zvaanoda zvisingazikanwe nasabhuku
Sabhuku ndiye anofanira kuziva zvese, ndiye akachengeta bhuku remusha. Chese chaitika mumusha Sabhuku anenge achichinyora. Sabhuku akabuda akaenda kwaanoenda akamirira musha, anodzoka achidedzera musangano achigara pasi nemusha, achipira musha kuti kwandaenda uko ndozvandafambira izvi. Handiti mogara pasi semusha moita chisungo chekuti izvi ndozvatakuita semusha. But nezvatiri kuona apa zvishomanana izvozvoka, musha hautongeke uchidaro. Musha hautongeke uchidaro. Iwewe ndakukutuma iwewe. Mangwana uya panapa uende kusvika magistrate. Uapply interdict yekustopa vanhu vari kuvaka ava kuti vasavake. Uapply interdict kana yagrantwa, hauvazivi, havasi vanomusha mako. Interdict yacho witness wako ndisabhuku wako. Iwe yakwa magistrate. Kana interdict yagrantwa obva uapply demolition order. Obva upusa imba yacho. Ndokusvipira anopusa deputy sheriff. Uende deputy sheriff ndiye anoyachiriga imba. Kana vaine claim iri genuine vakavaka ipapo vozoya vochisimuka vochitaura. Ndokuti tirege kuita musikanzwa. Because munoita musikanzwa uya mangwana uende apa magistrate ndauya ndoda kuapply interdict yevanhu vakatengeserwa pamunda pangu vanoda kustopa kuti vavake. Obva wapiwa masamonzi, obva wavaseva, obva wavapa. Woya uzodaira kukoti. Vadaira kana vatadza kugutsa dare kuti nzvimbo idzi ndedzavo zviri pamutemo, interdict inogarantwa. Kana interdict yagarantwa chibva waapply, ubva wadzoka futi kudare iroro, ubva waapply demolition order. Havasina simba ibva yagarantwa. Kuna yagarantwa ubva waenda deputy sheriff. Yamuzondibvisirawo nhunhu zvatunza dzandinetsa panzvimbo pangu. Deputy sheriff uya uita basa rake. Iwe wakapeta maoko. Mari dzinobhadhara ipapo hadzisi mari dzinorwadza, mari shomanana. Mutemo ndiwo woita basa. Tese tidzokere mugwara remutemo. Vari kuzvitutumadza vachiita zvavanoda ndonzira chete dzekuwadzosa panzvimbo. Ndozvandava kutuma kuti uite. Because mambo hamumuremekedzi. Paanototi bhadharai mari yedara hamuri kuzvinzwa. Saka ngatiitei zvinorwadza. Imimi nevanhu venyu makatengeserana navo pedzeranai meka. Pedzeranai meka. Iwewe uya waapply interdict haikunetsi. Dara mambo rinenge rakavhura. Of course mangwana anokunata madisturbances pano neapo nekuda kurimwe basa rinenge richinditenderedza. Asi uya pano uapply interdict iyoyo pamagistrate apo. Haitore kana nguva 20 minutes dzakawanda unenge wapedza kuti mapepa ako bokuya mapepa ako. Uenda kumapurisa uta nemupurisa usvosvika achivapa achisaina kopi. Obva waratidza kuti unopiwa makopi anopruvha kuti wavapa, kubva adhindwa nemapurisa usaina kuti apiwa, obva wadzoka nayo kukoti mpaka wapedza. Mombodzwa date redare uya mudare woita nyaya yacho. Kana uine zvaunoda kubatsirwa nazvo maringe nenhau yekudare tinouya tichibatsirana. Nokuti nyaya dzacho dzaakutotemesa musoro, dzaakutondinetsawo, musikanzwa yacho yanyanyisa, vanhu hamusi kunzwa. Maakutozvipembedza kuti ndakatengesa kuita zvokuti ameno mabhanzi atiri kutengese kuti tichadya agopinda mudungu tigoenda kutoireti. Isusu tichiparadza nhaka yemusha. Nhaka muchaitenga kupi nhaka yamuri kuparadza? Muri kutaura imi kuti munda wanga wari wasekuru Nhingi. Saka vana venyu vachanongedzera kuti sekuru Nhingi ndo vanga vari vakatisiyira munda iro. Vamaakupa ava vane chekuita nemhuri yepaChinyanera. Madzisekuru enyu aipenga, vaichengeta mhuri vachiziva kuti vakabereka. Imi hamuchaziva kuti makabereka. Maakuda kunotsvaga venyu vekuya muchigovera nhaka yekwaChinyani. Vari kukwana papi nhaka yekwaChinyani vanhu vatatu? Vanokwana papi panhaka yekwaChinyani? Mukapinda muwaterfalls munadzo dzimba dzine mastenzi dhadhadha wemastenzi pasina ari kugara. Handiti murumuridzi westendi iyoyo akaenda kumusha kwake kare kare. Sei tisiri kupabata panhapa? Hatisei tisiri kupabata. Kumusha kunoku ndo kwamusiri kuzeza. Kwamuri kungoita madiro aJoJina ekungobata muchikuita zvamunoda. Haako here mastendi kuwaterfalls kuHatfield hapo. Chikuita kuti asiiwe mastenzi aya chii? Munhu akasiiwa achichengeta anombogara pakakona kadiki achigara mumauswa. Muti koseiko munhu achigara mumauswa? Haasiri yemuridzi. Kana hurumende chaiyo haina kana simba napo nokuti pane title deed. Madherera kumusha nokuti hakuna title deed. Asi vaChinyani variko varidzi venhaka iyoyo. Ndosaka pakaiswa mambo anobatsira kuchengetedza nhaka iyoyo kuti isaparadzwe.
Saka nhaka yacho iyoyo ngaichengetedzwe nekuti ndeye mhuri yekwaChinyani. Ava vamakuuya muchipfekera mumusha vasiri vemhuri yekwaChinyani ava handivazivi. Hamene kuti muri kuvatora kupi, handivazivi. Ndochokwadi chakakwana. Dzorerai mhuri yekwaChinyani panzvimbo pavo. Vaipai mhuri yekwaChinyani nhaka yemadzitateguru avo. Parege kuwana munhu anouya achizobvongodza nhaka iyoyo. Taura tinzwa. Pamusori mukuru wara, pamusori wedare. Pari panhau yesitendi iri kutaurwa iyoyo. Pane migano iripo. Nokuti baba vangu inini paakafambira bhuku rekwaChinyani, nzvimbo dzese dzairimwa naasekuru akanzi ndiri kukutenda mwana wangu nokuti ndiwaita achikuratidza kuti murume wafambira bhuku richirima nzvimbo dzangu dzese dzandanga ndichirima idzi ndo dzako. Uyu mukomana Herbert uyu achazongogara panext name ndichimutuma ndopaanenge achigara ari wepa. Apesi kwanda ndichirima chirima uchimupa sadza peni ndakuratidza kwasa. Mamboza chinhu chinonzi mutemo chinoita kunge chinhu chenhando so. Asi mutemo unoda kumuremekedzwa sezvauri. Kana pachiapoindwa sabhuku wemumusha anotonzi substantive. Zvichireva kuti permanent. Ende aine basa rakanonyorwa pamutemo raanofanira kuita nemutemo waanenge achishandisa. Basa raari kupiwa ndiri kuchengetedza bhuku remusha nemhuri irimo neivhu iroro ndobasa rasabhuku. Achikurukurira nemhuri irimo mumusha nguva nenguva kuti parege kuwana anoita zvake zvemusoro wake. Zvitese kana tiri mumusha mukuru wedu ndisabhuku. Sabhuku kana apiwa basa mukuru wake ndimambo naheadman pakati, mambo pamusoro. Pane dzimwe nzvimbo dzisina maheadman. Vamwe vese vana vari mumusha munoenda pasi pasabhuku. Saka kana mumusha maane donga watonga rekuti wese mwana ari kungotaura kutoti iwe sabhuku zvautaura pa handizvo, chokwadi ndechichi. Taakushandisa mazwi arikutaurwa nemurume ndo atofanira kuteerera. Dai taiteererana kubva kareka tichitonyatsoziva kuti apa ndepanhingi, apa ndepanhingi, apa ndepanhingi, apa ndepanhingi. But nenhau yemusikanzwa kuti tichaziva chokwadika. Masabhuku acho akapindawo mumusikanzwa iyoyo. Vakaitawo yavo musikanzwa nekuku. Sabhuku wake nekuku, vana nekuku. Hapasina kana anonzi mufudzi akutopindawo munda mevanhu achiba chibage mombe nekuku. Saka hapasina mugonika. Asi mutemo kana wadzoka unongosvika uchiti sabhuku ndiani. Ndiwo watakatuma basa. Tiudze tinzwe chokwadi. Ndozvinokuita mutemo. Nyangwe nyaya ikaenda kuhaikoti chako ikanzi yanetsa kuti hatizivi muridzi wemunda ndiani. Sabhuku tiudze tinzwe. Namambo tiudze tinzwe. Ndiani muridzi wepapo. Vatareva ndizvozvo zvatopera. Saka kutaura mungataure mugotaura mugodii. Asi teererai sabhuku yenyu mumuremekedze. Garai pasi muite sevana vemusha. Vanoteererana vanogona kugara as a community. Mukatadza ipapo mukutamisa nguva yenyu. Wozvizva kutaura zvacho kasimba racho munaro here. Zivai panogumira simba renyu. Simba renyu rinogumira pashoko rataurwa nasabhuku. Hamukwanisa kudarika ipapo. Sabhuku akati handizvo zvatopera. That's the law. Mambo wakati handizvo zvatopera. Asika inenge yatopera kai. Avapi advice ndinoenda kuti. Atisina panipanoda kubvunzwa. Pamugani ndo panokuza kuti mugani motaura. Avapi advice ndinokota. Nditi kana waenda kukoti woskopiwa waenda dictate yekumisa avo vasiri kumhuri yekwani kwaChinyana. Mira izvamunoita zvipi? Arusumiswa musiri imimi. Vanhu vari kuvaka kuminda yekwaChinyani vasiri kwani wasiri kwaChinyani. Kotiona kuti vari kuvaka zvipamutemo akati hazvisi. Kana zvisiri pamutemo ubva wamiswa nekoti uendera mberi unotora mademolition order unomisa. Imimi singarekese nyaya yemakuoga. Mambo atatana maChinyani afanogara musiri maChinyani. Ngavabude maChinyani. Zvisiri vanhu mari dzavo. Asabuya panzvaka pana kutengeswa hapana. Penyu pamakatengesa hazvisi pamutemo. Vanhu ivavo ngavabude maChinyani. Zvekuti ndepani mhero zvobvunzwa leti unosiri kwaChinyani kaida. Matiko kusero. Ondarewo ndowaniwewo. Musiyataura wega. Mukuda kuti tienda kuti musikanzwa ndono. Kutodzikama kutoshamisika kuti adzikama sei kudai. Ndoda mucha chakanyanya. Ndoda kuwedzera hanga kumbira advice.
mega maona kuvanyani vari kuenda asi vakomana ava vaira vanongotiti uyu vakatorima kudhara nekutengesa vakatodyara mbeu asi pane matsamba akabva kwaishehwini akati hapana zvinoitika ipapo ava vakatorima pane nembeu izvozvo. Andosaka tataura nyaya iyi kai hatautanga kuinzwa nhasi. Nyaya iyi ndakainzwa kuti yakapinda muda remagwindi asi zvakabuda muda remagwindi macho hazisi kuremekedzwa. Handiti dai taida kuti zviremekedzwe takagara musangano wemusha uye takakurukurirana kuti zvine respect. Handiti dai musina kuuya pano but mauya pana pane nhau yekuti hamusi kuita sei hamusi kuremekedzana. Saka nyangwe ndikatonga ndikapa mutombo nhasi muchauremekedza. Ivo paine mumwe mutombo wakatongwa nemuchinda wangu mukaramba kuuremekedza. Ndikatonga ndikapa judgment mucharamba kuti kuuremekedza. Handiti ndosaka ndati nyaya yacho ngaichienda chii kumusoro kune shamhu yekuti haina hapana anoiramba. Inini zviri nani ndotarisana nemazwi enyu ndoona maziso enyu ndoona kubwaira ndonzwa tsitsi ndonyara. Asi kana kumtembo unongoti unza umbowo hwako. Kana watadza kuunza umbowo hwacho zvavharana wawira. Because mambo Chinamvura vakataura navo muchivatukirira. Saka itai zvemutemo wokumusoro. Apply interdict. Yekurambidza wacho hauri kuona iwo kuti arikupinda mumunda mako zvisiri kunze kwemutemo. Sabhuku wavo ndo witness wako. Sabhuku nekomiti yavo yabuda saizvozvo. Go the next step. Novabvisa vanhu ngavatevere mutemo sezvauri. Mutemo hauna kugadzirwa neni. Mutemo haubve muhomwe mangu. Mutemo handina kuudzika nezuro. Mutemo ndakawana uripo. Ndakatongeta kutopiwa. Uyu mutemo ndo waunofanira kutonga nawo, ndo waunofanira kutevedzera. Mutemo iyi 1981 ndopakaitwa mutemo uyu wenyika waunofanira kuziva mese wa 2013 ndoino ngosvika ichipiwa mambo iyoyo kuti uyu mutemo kana yazochinjawo irake asi pari zvino ndo iripo ndo inofanira kushanda. Tichine nyaya irapo yakupedzisira taura tinzwe kupedzisira kacho mashoko anotaurwa navakuru vagara apa kuti kwakatori mwambiro nekuti kwese pamusoro vakuru vari kunongedzera njalo vakasika natiri munobva tinongedzera kana vari vakuru varespective vakuru vagara apa vakasika ayo dati hatinongedzerana taura achiti mazwi echo kwavari kuti kwakarimwa kwachina kweseko ndekwedu isusu akuswa yebeti kwamwepiwa yebeti ndekwedu nauye kuzoti ndekwaani manje ndo yandati sabhuku ndiwe mukuru wemusha unodedzera musha wese. Handiti nekomiti yako yevanhu 7 vaye mogara pasi mokurukura kuti apa ndepanhingi apa ndepanhingi apa ndepanhingi. Muna February March gore rino ndakati masabhuku ndiri pamashaya mombe pahora masabhuku ndipei maregister evana vose vari mumusha menyu. Muite exercise yekuratidza munhu mumwe nemumwe pane muganhu wake kuti iwewe pako ndepapo unotangira apo uchienda apo uchienda apo uchienda apo. Mukumuratidza kumunda mumuratidza kugadheni. Handiti pane munhu mumwe nemumwe womusha menyu. Mobva mandipa moita makopizi maviri, 1 rauchasara naro ne1 raunondipa. Hazvina kuitwa. Handiti dai zvakaitwa izvozvo by now dai munhu wese achiziva muganhu wake. Asi nenhau yekuti mune mwoyo wakaoma chaizvo wekuti munhu wese akuziva mutemo chaizvo, munhu wese asabhuku, munhu wese amambo, makungoita zvamunoda. Saka ndo zvinozotuma kuti ngatiitei zvakaoma zvacho, nekuti zvatiri kutaura zvacho hapana anoda kuzviteerera mese makangozvishora. Kana mazonetsana nenyaya yekuti apa ndepani apa ndepani, nyaya inodzokera kuna sabhuku. Sabhuku modedza mhuri yenyu mokurukura muri pamwe chete with all fairness. Parege kuwana anombunyikidzwa ipapo muchikurukura varidzi vemusha muchiratidza apa ndepanhingi apa ndepanhingi apa ndepanhingi. Kana zvazooma ndo pamunozozviunza kwamambo. Asi sabhuku ibasa rako iroro. Mukaona zvasvika apa kutaura kuti ndinenge ndakaruvara kumadziro ndamboedza kugadzisa musha wangu. Vari kubva mukutaura avo vachinge vapikisa zvinhu zvekutoti muchida kuedza ngatigarei pasi kuitira kuti pano panofiriwa pano hapana ndochokwadi ichocho kuzokuchidzira chaizvo zvekutukirirana zvinhu zviripo kusvikira tazoendesa kwani uko
kusukira yazoya kuno zvokuti pari zvino kana kutoshedzera musangano wacho pose tinogona kuwana vakashota vasipo kushora ikoko karamba kuripo zvinoramba zvibudaangotaura ndosaka manzwa ndati ngatiitei zvakaoma zvacho kana taita zvakaomaka vanobva vaziva kuti munguva yehondo vana Chinyana vaiziva kuti painzi rova musoro rigoziva handiti nedzimwe nguva kana rainya kuita benzi rikainya kupengereka stereki mbobata shamhu mborova musoro ridzikame bata shamhu ite zvingataura mutemo ndogaurove vanhu kana vanhu ngavadzikame kuti mumusha tinogara sezvizvi kana tisingade kuremekedza magariro emumusha ngatitotsvaga sendi kuborodhero ukatenga stendi yako hapana kana anokubvunza asi mumusha muna sabhuku 1 hamuna masabhuku 2 vamwe vese vanoshanda navo vabatsiri etulo havana kana mhosva mutemo ukada kutonyatsoshanda chaizvo sabhuku muna yamuchisungwa nenyaya ivhu riri kutengeswa mumusha menyu. Just check what the law says. Munosungirwa ivhu riri kutengeswa mumusha menyu. Zvandataura ndapedza handisina chimwe chokutaura. Ngatiitei saizvozvo iwo unopa ripoti yako kuno kuofiswa mambo yezvaunenge waita. Ndapinda changamirika chimwe zvangu achimbotaura vaningina vangu ka ndinazvofoni havana zvofoni ndapedza zvapera vakamba kutotukana ndinazvofoni nezvekutouraya vanazvo ini ndine futi mwana wamai aiwa iyo shongero rataura vakatomubvunzira vanoita vakabudzira vana vana wazise muganuvakabudisa futi achibudisa zvidhina pane matuma tracks vasaina mude muno iwo ita zvandataura iwo une chii chokutaura ndaida kuti madetails avasiye kuti vanhu vapana anogara panzvimbo idzi madetails evanhu vativakwa ndinowana kana mafoni namba avasiwe nevakatengesa vacho kuti ndigoze kuzoona pamusoro ipapa nyaya muno yaperera kuti imanzi muyokoti muchabatsirwa kana mune zvamunoda kubatsirwa nazvo kuti muzive kuti munoenda seokoti munopewa interdicta handiti chitedzera izvozvo koti yogaidhai mwezera koti handiti koti inoziva tinowana sei vanhu vapi ivava yekutanga ndovanobudisa mazita acho ivava kana varega kuabudisa vanosungwa nemutemo itabudise mazita acho ivava vanotsvagwa nemutemo anowanika kana usikuvaziva kaunotanga ivava vari tuwa ndovanotanga kusira interdict ivava vobudisa mazita dzinobva waita interdict yevacho vakatengeserwa hazvitombotora nguva zvinhu zvandikutaura izvi hazvikutorere kana nguva hazvidye mari yako hazvitombokudyire usatombofunga kuti kutaura zvinhu zvema1000s panapa kutaura zvinhu zve less than $100 zvakutaura panapa izvi